Ndinoitwa Shupikai Chikwava. Ndinoshanda ndiri kuMazupu uye ndiri hwindi. Vabereki vanofarira munhu anoita kutaura navo zvakanaka, havadi kuvhundutsirwa. Ukataura mune zvakanaka, munowirirana, mofamba zvakanaka, mopinda pai mubhazi mune zvakanaka. Vanhu vechikadzi vanowanzofarirwa nevanhu vakawanda nekuti zvinoitika zvakawanda. Dzimwe dzinenge dziri mbavha, vamwe vana vachida kusecha vanhu. Saka ukataura newe uri munhu wemuchikadzi ka, unokasira kunzwisiswa kudarika munhu wemuchirume. Ini ndakatanga ndiri vhenda ndichitenderera murengi, ndaitengesa tambo nemarekeni nemamait maka kuti ndikwanise kuraramisa mhuri yangu, nekuti basa remurume wangu mari yaiwana yakanga iri shoma. Ndiona zviri nani tibatsirane. Saka kusvika pari zvino ndaa best kune zvechihwindi. Kubva 2000 pandakatanga kutengesa tambo nemarekeni nemamait maka, vana Chirisa naChamu vakaona ndine mwoyo wakanaka kuti nditaure nechi nevabereki, vakati chimbuya zviri nani. Vaindi chimbuya, havanditi Shupikai, vanondi chimbuya. Chimbuya, zviri nani ubate nechi utibatsire kushanda pabasa rediri, utibatsire vabereki vanofamba zvakaita sei zvakanaka, wozi waita munhu womukadzi uri mumwe chete. Saka wakwanisa kutaura nevabereki, vanokwanisa kuita sei kunzwisisana newe kuti ukwanise kuita kushanda navo zveshuwa. Ndakashingirira, zvaimbondirwadza maze kutanga Zupco yanga isingabhadhari. Ndaiti ndichitenderera ndichitengesa kudaruka, ndairarama nekutengesa tambo nemarekeni nemamait maka, asi zvaita kuti mhuri yangu ita sei irarame. Kusvika pari nhasi ndiriko kuZupco, ndokwandiri kushanda ndiri. Takatanga ari mafao, ndikadzidzira kukwira carrier, kuti ndikwire pacarrier ndichita sei ndichikwidza zvinhu pamusoro pecarrier, zvinhu zvandienda kuwana vabereki. Anoda kunditenda vanonditenda, asingadi vanongosiya zvakadaro. Nongoti zviri ndo zvandadi zvandasangana nazvo musiwa.